zvinoitika mukunamata kana Mwari vachikushandisa ukaona uchinzi auya anonamata auye munhu waMwari ausati wakunamata ende ona kwauri kusvika nechinamato chako. Kunamata Mwari ukatanga kuona vanhu vachitadza kunzwisisa kuti anenge ari kupenga, anenge munhu ari kuteeka njere wozoti pane kwauri kusvika. Mwari vanoshandisa vachida kuti vanhu vasanzwisisike kuti ukambomira sei. Saka zvandiri izvi hakuna munhu anonatsonzwisisa anogona kuzvigamuchira asi zvichazogamuchirika burikidza nekunge wanatsoona kuti uyu munhu ari kushandiswa naMwari uyu haasi kupenga uyu. Saka ndinoda kuzivisa ruzhinji mumativi mana ose enyika kunamata Mwari nemumwe nemuzvokwadi kwakanaka nekuti Mwari kana vakuzokusimudza panguva yekusimudzwa iyoyo unenge uchisimudzwa uchibva mukushoreka. Saka ndiso vanhu vachisingazvigamuchire kuti munhu ari kushandiswa naMwari eka ndizvakamira sei. Mwari vanoti vanosimudza pakashoreka. Saka izvozvo vakandiita izvi Mwari kuti ndigare muno muse muno ndakamhenge ndeupenyu hwakanaka zvinhu zvokuti Mwari panokwada kundiendesa. Anoitwa Manass ndiye ane nyaya dzanezuro nedzeweekend kunyange dzanhasi zvatovamba. Tadzoka zvikari naManass, tadzoka zvikari navachibanda, tadzoka zvikari naManass. Tadzoka zvakare muno mugomo rugara hanzvadzi yedu tati tuve neupdate. Hanzvadzi muri sei? Tinofara zvangu makadini? Aiwa tinofara hedu. Pavhidhiyo ratakaita rekutanga riri pakaita mibvunzo yakawanda so ndangoti mibvunzo yandingakwanisi kuipindura regai ndiuye kwamuri muzvipindurirewo mega zvenyu. Pakaita mibvunzo wamwe wakaita kakusagutsikana wari kufungidzira kuti mimi munofungidzwa kuti munenge muri kurwara nenjere. Ameno mungadii kuti kudii baba? Ndingati zvechokwadi vanhu havangazvigamuchira havanatsozvinzwisisa. Sematangira ndakaita ndichigara munomu vanhu vakamboti ndiri kurwara nenjere nokuti ndakanga ndisiri munhu anowana kana mvura yekugeza kana hembe ndaingopfeka hembe imwe chete. But ndo munzvimbo mumwe chete mandainyengetera kuti Mwari azviratidze kuti handizi kupenga. Ndo munzvimbo mandachinja upenyu hwandinawo ndiri panzvimbo imwe chete iyoyo. Saka munhu anopenga anoramba achingooneka kuti vese vanhu vanopenga vanongoramba achingori zvaari izvozvo. But ini ndakachinjwa upenyu. Ndakanga ndiri munhu aitoratidza kuti anopenga nokuti ndakanga ndiri nezvinhu zvakasakara ndaive ndisingagezi asi nhasi uno ndiri ndadzokera panzvimbo sezvandakamenge ndiri pakutanga. Okay, tobva tambodzoka kumashure zvishoma. Pavhidhiyo yekutanga makataura kuti mamwe makaroorwa. Ko vana ikozvezvi vakura sei mune vangani? Ndine vana vatatu. Mukomana wekutanga akatonyora form 4. Vasikana matwins. Akanyora rini? Mukomana nekatatu ne2 years anyora. Ko vasikana matwins vakura sei? Vasikana vama form 2. Gore rineri? No. Zvino vari kuchengetwa nani? Vana vana mbuya vavo, amai baba vavo. Vari kupi chaiko chaiko? Vari kuChiweshe. Papi pachinatsotsanangura pavari pacho? Kana tiri kuChiweshe kunonzi kwaShopo. KwaGaru. Ndokwavanenge ndokwavanogara. Muri padhuze pamashops. Tangoburuka mashops kudhuze nemashops pashopu. Muri under chief ani? Chief ndingati chief wedu Ndinegomo. Chief Negomo. Yes. Alright, Sabuku. Sabuku ndingati Sabuku Shopo. Alright, muwadi chi? So muwadi ndingati kangani nokuti kune Shopo 1, Shopo 2, Shopo 3. Okay, alright. Saka mashopo wakati kunisviki. Alright. Saka vana venyu vakati varoda kukutora sezvo matone mukomana akura. Anogona kunge ari kutoshanda akatada kukutorai agare nemi. Munozvitambira here? Ini chiri kuitika ndechekuti zvakafanana nevanhu vaiuya muno vachiti ndine imba yangu isina munhu ari kuigara. Ndoda kuti udzike unogara mumba mangu. Ndaitsanangura kuti handisati ndakudzika gomo. Nyange pane imba itori safe kuti ndinogara. Asi ndada kuti ndidzike gomo, asi ndatenda kuti ndidzike gomo. Ndo zvakafanana nevana kuti vandauya nditora handifaniri kudzika gomo ndichiti ndakuenda kunogara nevana. Chandinotokumbira ndechekuti ndiri munomu ndechiti Mwari vandisanganisa nevana vangu vauye panzvimbo pandiri kunamatira ndiri. Ndizvandiri kuda kusanganiswa nevana vangu ndiri panzvimbo ndiri munzvimbo inosvika ndadzikiswa gomo. Handisati ndakudzika gomo. Saka ndotokumbira kuti vana vangu vauye kwandiri. Alright, papo panzwisika. Then nhamba dzasisi wenyu dzamakati pane zuro. Ndakambowafonera hangu ndiri pangu ndega. Ndakazosvipa ndasvika futi mambowafonera. Vari kuti uyai kumba, dzokai kumba. Ndizvozvo nekuti pandakatanga kugara munomu vachiona nematira andaita achiwayo ndaitsanya ndichidii vakasvika pakuona upenyu hwandakararama vakati dai waita sei warega kuita zvekuenda kugomo but ndiri kuteerera Mwari vakati ndiita izvozvo handikwanise kuti ndidzike ndinogara nasisi ndongaudzwa kuti ndiri kuteerera Mwari kuti kuda kwawo kuitike nenguva yavo ndozodzika kana nguva yakwana handikwanisi kunogara mumba kana kunogara nehama ndichiri kuramba ndiri munomu kusvika nguva yakwana.
Ko zvikupota muchiwashanyirawo. Ndinotoenda nguva yangu inotokwana ndoita zvenguva vanotozviziva kuti ndinoenda kumba kwavo kana mwedzi mumwe chete kana nyange papera 2 weeks ndomaendera ndaita nekuti akodhi nekuti Mwari vati ndiende kana ndimbomira ndiendere pamunamato. Saka dzimweni dzenguva ndisingakwanisi kudzika gomo. Ko kushanyirawo vana munombowashanyirei? Vana ndasina kushanya ndisina kana nefoni, ndanga ndisina communication. Saka ndaimira kuti Mwari sei pasvitsa ipapa kuti tizosvika panyaya yangu kusvika apa ndiwo Mwari vakataura kuti ndakuropafadza vati vandiropafadza ndopamakatanga kuuya munhu. Saka kuri kuti kundisunungura kwavaita kuti ndichisangana nekuonana nevamwe. Asi chikuru ndechekuti vanototaura kuti vanotanga vakuuya kuona panzvimbo pauri. Ivo vozochitaura kuti chifamba chiita zvakati ndione kwachindizivisa. Asi chikuru ndechekuti vanhu vatanga ona pandiri. Nekuti handisati ndambonzi dzika gomo uende kuvana, dzika gomo uende kwakati kana kumusha handisati ndadzikiswa gomo. Munombonzi dzika gomo uende kupi? Ikoko kwasisi ndokuno kwandoti ndakapedza kana nemwedzi yakati nombonzi dzika unovadongora uchidzoka futi papi pano. Ndivo chete vanhu ndimba mandiri kupinda sesu vangu. Pahama dzose ndivo chete. Ko vamwe vese kana hama dzakona nababa musati mapiwa that instruction? Handisati. Nababa tikangoenda twendi kungoenda chite nasiso da unozisa kuti mwana akunamata. Ndobva tadzoka. Twendi pandakanoona baba. Aiwa, ndofunga muri yeZimbabwe muri kungozvinzwirawo mibvunzo yamaibvunza iyeye. Tangoti tiuye pane hanzvadzi yedu izvi ikwanise kuzvipindurira. Ndofunga meno mashoko enyu kune vanhu vari kufungidzira kuti muri kurara nenjere kana kuna vanhu vari kushoropodzai kana meno mungadi kuti kudii. Uye zvakare ameno mashoko enyu amungadi kutaura maererano nezvechinamato chamuri kuita. Chinoitika ndoda kuvazivisa kuti zvinoitika mukunamata kana Mwari vachikushandisa ukaona uchinzi uyu anonamata auyi munhu waMwari hausati wakunamata ende una kwauri kusvika nechinamato chako. Kunamata Mwari ukatanga kuona vanhu vachitadza kunzwisa kuti anenge ari kupenga, anenge munhu ari kuteka njere wozoti pane kwauri kusvika. Mwari vanoshandisa vachida kuti vanhu vasanzwisisike kuti wakambomira sei. Saka zvandirizvi hakuna munhu anonatsonzwisisa anogona kuzvigamuchira asi zvichazogamuchirika burikidza nekunge wanatsoona kuti uyu munhu ari kushandiswa naMwari uyu haasi kupenga uyu. Saka ndoda kuzivisa ruzhinji mumativi mana ose enyika kunamata Mwari nemumwe nemuzvokwadi kwakanaka nekuti Mwari kana vakuzokusimudza panguva yekusimudzwa iyoyo unenge uchisimudzwa uchibva mukushoreka. Saka ndiso vanhu vachisingazvigamuchire kuti munhu ari kushandiswa naMwari here kandi zvakamira sei. Mwari vanoti vanosimudza pakashoreka. Saka izvozvo vakandiita izvi Mwari kuti ndigare muno muse munhu ndakamira ndeupenyu hwakanaka zvinhu zvokuti Mwari pane kwada kundiendesa. Saka vanhu vagona kuzvinzwisisa nozvigamuchira. Aiwa, tinotenda muri yeZimbabwe. Anokuonekai nemufaro ndiManass manokwa chibanda. It's lockdown.